ndakushainira kutorina mari vaisere ndakutara sokwadi kana vaisa ndikusachi ndakatombotoka mari kana ka 20 ndowana kupi ndokupa 20 ndowana kupi sha 15 ndowana kupi chimwe mati ukambonolephera kuti kadako ndingobvunza ndowana kupi from searching from my pockets kana makunono hata ndowana kupi akukumbira mkono wangu pindo muhomwe nje utoro twindi ndikumbira ndakaomerwa ranze mano sudani ana manager akutoti tikoenda nomuona Mado aripo manager ne Joa akutoti anozokuona chete nditoti kona tinde akatondona ndotonomuona kuti undaoneka vaisa kana kusiya kuno hanzvadzi yake chena 5 mari vaisa yekuti azerana achiti ko Mado tiono afika ndiwajamba kuzire but Mado kakapedzisira kuita zvivhitivhiti kudhara kazvetiwo azine ndesina plani anofanira zvisina kamovement kwekuti vanhu vanoti kozvinobatsiri andika something chekuti vanhu vanofanira kubenefita andisina saka unofunga kuti kana gauro racho rokukupa racho nindarwana something yekuti kona icho chitokutemba kumadhona handishandi ati iye ndakatobvutati iyo oseri madhani unokuta kuti ko yepapi mari iyoyo ndezeri ratotiseka kuti ukone asina chikureti changu unyebere kutanga kuti zvekunyebonyebare wakuita kunge ndine chipandi changu apa hunacho ende kuzama shoti kuti iwe asiri unyebere saka iwe ndakatokumbira mari yakawandisa kuti tadzoka apa kunobata kuti iwe takataurana kuti dhiri ripiro unyebere hatina unyebere takashandisa zviknowledge unyebere iwe ndakatokumbira kuti mati ko ndakatoomerwa zvangu ndikumbirona 5 mari unyebere mataurira ari nani ndizoka iyo 5 mari yacho ndiona kaiva ndikumbira usamukuma u asi kuti totembo tokadzoka kakusere anosere ndikupanzwisisa mari kovhudzinda iwe usairi mati wangakuita murasta kuita ngezisiri kumbokamwa inda ayo aya mabhiriko echigero chekuti nditengesirikuzvida ndisiri kuda kukama but ndikuzeve kuti haya skiri yekutoti haina unaka unyepere enifari sabatiko madhema asedaro wakapfeka laliga unaa nditembo ndatosiyata toganza toa iwe itimu ipi wakapfeka ibarcelona ndotimu yako ndotimu ndonotambira ndishungurana notambira ikoko mani notambira ikoko kuno kwambotambira timu ipi kuno kudarira uyu majuniors itakaipa ndekapiwa ikwaseke takaipa ndawada undibhaizeyo aisi kuti iwe unyebera handiti kone iwe unofana unyebera bhozi ringosipo azere kwete stereki uri munhu anzi aikuona bhora zvakaipa usati chii tiri maplayers ekuti anafana vanokocha nangotedzera mukoma iye handichatodawo unyebere straight iye but iye gere munofanira ndatamba madi usati katondiona mari fana totengera mashitasi kana kamaona ikoko nokufana kuya nawo masaizi kana 7 akanyanya kana gumbo rako unopfeka 7 gumbo rako aiwa unopfeka bigger than 7 esati 14 saka unopfeka size 14 kawani number 14 iya manam yelifena navani ndopfeka size 13 number 13 ayo esati 2 anenge ya 26 13 26 eka iwe tata Wedzera vamwe 26 inenge 30 inenge achi 26 pa 26 40 50 52 awanda saka ndokuteka kwaunoita bhutsu kuti 7 ndokopiwa iri 1 card uri 1 card 1 card eze 1 chini yebe yes mati seka mabhebhe achida lavu newe andizoti wakanyanya nyebe inini manje seka ngo ndisinga ma1 usati asise zulu
unoita mabhebhi ekusvipa ka handisvipe ndomadhamiro ndisina skiri yekuti mari dzacho ndisina songaziva koya wako waimbodani nayo atoriko mwana tikuona chi mamaoko ziri anditadzazozeti komati ndefana kune chinhu asi ndichizvitazazozireokusipaka ndipapa sina ari kupi atoriko kuplan dzangu anonzani chi aiwa zvafana mafanise kusati munhu wangu anofanira kutaurira matikaziva mukuru wangu aiza impress yangu handifanira kuitauri sisi zvokutamba nazvo kune chi ndifanira kuya nemunhu wangu uchizomuona nyeberi joshota ndifanira kumeka uziri iwe uzoti Mado mari asi kutambisa nyeberi ndozvimwe zvinhu zvokuti ndichambopopotera kuti iwe ukona chi ukaramba unoona wangu mwanduka vakuziye kuti uri mumwe wangu aiwa hapana zvati kuita ndiyeberi fanira mutaurira nyeberi takutombogadza mwana asi ngewadoti ngekutsurwa wezetomutaura kuti iwe kudikira weze zvingiti zvinakiro isusu nyeberi ndombari esha kuti munani ambirimo ambirimo unosvika una mbirimo here andikunafana ndedzenawo wadzao tongoti iko pachirozi ko sekondari musiri musiri Harare kupi musha hawa kune bhaiza iyo ikapada unyebwa wachikuteta tsika masadaro wangoda kutiite sei mati andikunaipa baba koma ini masomething angu kana tennis ekuchiona mati tennis ekuchipfekawo zvokuti iyo zvinhu zvokuti ndizvafanira kundiona zvasmart unaipa baba handana foni burukire chifoni chokuti ushandisewo uchi tenge nofoni aiziye nyowana nditenge waiza iburukiro ndonenge chifanira kushandisa yeburukirwa unoda kuburukirwa nani manje wakuna iyoyo akusi kudiwa iyoyo koyekutenga unotangira pamari yaunenge unayo kambudzi mari $7 kusina to maponde aiwa maponde unaje aiwa ndakuda kuti battery ndinetsa iwo utaki kuti kakabatana kamakafa izya kari standard ndoke 7 kuzeri pati kwakagonje nikozeri kuti akana backup alright ndikoti $50 kuti iwe azviko nyeberi kare bhatiri rakafuta tochinodaira wakata kuvhara iwe kuti dikiti shamwa pari kuti wakadisu wambotona kuti iwe munhu akanga sekunzwereka asi amana munazonzwana nene kadika waize apa tudikiro layaneka kandikade okade ndikiti vane handisi kuti vana shaya ndazvatinoa kuvili ukonokaziya ndokaziya atinoitereka atuite handiti vane sizvevano ive pakaipa okay